ndine brother yangu yakasiya yatiparira ngozi, akashayika zvake last day kujeri. Zvinotyisa mukomana wacho zvakaitika. Ndichati ainge achigara kuKaroi. Achigarako ikoko mudzimai wake ainge achigara kuno kumasvingo. kuKaroi kwainge kuri kubasa, ainge ari musoja. Saka kwakazoitika nyaya yakatyisa vanhu nekuvhundutsa, nekuti pane chitunha chakaramba kuvigwa mushure mekunge ivo mukoma vauraya mhofu uyo ainge achinzi mhofu murume iyeye. Vakaita wekuponda ndokubva vamubvisa mapatsi kune vanhu vane usvingi kunze uko. Ukangoona murume wako ava kukuhurira kana kuti mukadzi wako ava kukuhurira, ziva kuti anogona kukuuraya. Zvakaitika mukomana ndezvekudai. Bhudhi vangu ivo vainge vachidanana nemudzimai wemuvakidzani wavo uyo ainge atova shamwari yavo. Vainonwa vose doro. Vaiti kana vamunwisa doro vobva vadzoka kumba kwake vobva ravarara nemudzimai wake. Saka pavakazobatwa vanonzi ndipo pavakazoronga zano rekuti vange vachiponda mhofu. Vakati vamuponda ndokubva vamubvisa mapatsi. Iri experience yekuti kana munhu akawanikwa asina mapatsi, mapurisa anozongofungidzira kuti vanhu vaya vanenge vakaromba vakaita wekuponda. Saka kwainge kuri kurasisa vavengi. Saka mapatsi ainge akabviswa pamutumbi wemunhu ainge achisanganisira sikarudzi yake, mwoyo nemaziso. Saka mhofu ava ivo vainge vakazvibata kuti mudzimai wavo ainge achivachita. Nerimwe zuva vakati hanzi vari kubhawa, apo pavainge vaine hanzvadzi yangu, mushure mekunge vatanga kunwiswa doro, zvinonzi vakatanga kunyumwa kuti munhu uyu anonyanya kundinwisa doro kudai iye asinganwi, haasiri here ari kupota achitorana nemudzimai wangu. Saka vainge vava kuita sekunge vari kunwa doro asi vachingodzvuta zvavo vasinganyatsokunwa doro. Then ndokubva vachizotanga kunyepedzera sekunge vainge vadhakwa. Saka vakabva vachizoita sekunge vainge vokotsira. Hanzvadzi yangu zvinonzi ndipo paakabva achizosimuka kwava kubva achizoenda kumba kwamhofu, akawanikidzwa namhofu ari pamusoro pemudzimai. Mudzimai wamhofu akabva akasika akavhara dhoo kwava kupfugama achikumbira ruregerero. Vakabva vachizoripisana. Mukoma zvavakangoita ndezvekuti pavakadzoka kumusha kumasvingo vakabva vachizotengesa mombe dzavo mbiri. Nyaya iyoyo ndichiri kuirangarira nekuti yakatombonetsa. Vainge vasingadi kutaura kuti chikonzero chainge chakonzeresa kuti vange vachitengesa mombe mbiri nezuva rimwe chete chainge chaitika. Izvo vainge vachida kumhanyira kudzokera kuKaroi kuti vange vachinobhadhara mhofu mari dzake. Mhofu wokupusa kwake kwaakaita ndekwekuti iye haana kuda kuzivisa kana ani zvake, nekuti ainge achitya kuzonyadziswa kuti ainge akahurirwa nemudzimai, nekuti mukadzi wake ainge asingadi kurambana naye. Saka akabva achizopiwa mari. Apiwa mari nekuti ainge aine mari yakawanda. Vanhu vakamuona mhofu, zvinonzi vakamuona akange achitonwa doro achitaura kuti ainge aine mari yakawanda kwazvo. Saka akazoti ava kuenda kumba, haana kuzosvika kumba. Namai mhofu vakabva vachizoenda kumapurisa. Izvo rainge ritori zano ravo ravainge vakatoronga nebrother yangu. Vakaenda kumapurisa vakanomhan'ara vakati murume wavo vainge vasingazivi kuti murume wavo ainge aripi. Vakanzi munozodzoka mangwana, pane time iya yamunopiwa nemapurisa kuti kana muchida kutsvakirwa munhu wenyu vanombotanga vaita waiting period. Saka vakazomukira makuseniseni vakaenda kwaSabhuku vachichema vachiti vainge vasina kubatsirwa nemapurisa, vainge vachichema zvefeki kutoeredza misodzi. Sabhuku akabva achizoti iye ainge achazotaura nevamwe varume vemuvhillage kusanganisira nehanzvadzi yangu shuwa bhinya kutsvaka munhu warakauraya richiziva kuti rakaponda zvaro. Vakatanga kutsvaka murume wake. Sabhuku akadaidza dare kuti vanhu vose vemunzvimbo vange vachiungana, vange vachibatsira mukadzi wamhofu kutsvaka mhofela. Vanhu vakabva vachizopanana masaidzi ekuenda ndokutanga kutsvaka mhofela.
vanhu vakapinda musango vachiti pamwe vainge vachazomuwana mhofu nembwa vainge vainadzo, vachiti dzaikwanisa kuzonzwa hwema asi havana kukwanisa kumuwana mhofu. Zuva raitevera kwakashevedzwa n'anga nemaprofita. By then zvinonzi mapurisawo ainge apindirawo munyaya dzacho nemaprofita anoona vaye kuti vakwanise kuprofita kuti mhofu ainge ashayikwa ainge ari kupi. Maprofita vakarira nendimi ukuwo n'anga dzichiridza ngoma kuti mudzimu uuye. Pakazoita hanzi madzibaba 1 vakakwanisa kuti mhofu ainge ari mumugodhi mumvura chaimo. Izvo zvakakatyamadza vanhu. Vanhu vakabva vatanga kuenda kumashure kwamadzibaba vachitungamirirwa namadzibaba vakananga kumugodhi kwainge kuchirehwa, uko kwainge kuchinzi ndiko kwainge kuine mutumbi wamhofu. Vanhu zvinonzi vakati vasvika pamugodhi pakangoita varume vainge vakazvipira ndokubva vaburitsa mutumbi wamhofu kubuda nawo mumugodhi. Mhofu uyu paakaburitswa mumugodhi akawanikwa ainge asina mamwe maparts akaita senhengo yake, maziso, chest yainge yakavhurwa, mwoyo wake wainge wakatorwa. Zvinhu zvinotyisa zvakarwadza vanhu. Amai mhofu vakatombofenta, asi kwainge kuri kufenda zvedhei rose zvekunyepedzera mushure mekunge vaona chiitiko ichocho. Chitunha chakatakurwa pakange pasisina time yekuti chitunha chichengetwe mumba sezvo chainge chava kunhuhwa. Munhu ainge atova nezvimazuva mushure mekunge afa. Guva rakacherwa chitunha chiri mukofini. Time yekuti kofini ringe richizosimudzwa riiswe mugomba, kofini rakaramba kusimuka nekuti rainge rava kuremera vanhu. Varume vanonzi vainge vakazvipira vari mamonya vanosvika 10 vakatadza kusimudza kofini. Pakaita sekunge hanzi painge paine moto pakofini, paita sepakange paine moto wainge uchipisa avo vainge vachibata. Hanzi vaingonzwa kungodzirwa, munhu obva atochema achiti ndatsva maoko angu. Muprofita akabva ati ngatimuimbirei nziyo mweya wake uzorore zvakanaka. Nziyo dzinonzi dzakaimbwa chitunha chikatanga kuchema. Hanzi vanhu vaingonzwa munzeve zvekuti unongovarairwa wongorivara utonzwa mhofu vachitochema vari mukofini. Vainge vasinganzwi sound, asi vanotaura hanzi vainge vachiti vainge vachinzwa kuchema kwa mhofu mupfungwa dzavo. Vanhu vakauraya, chitunha chichichema chichitaura chichiti ini handingavigwe nhengo yangu, maziso nemwoyo wangu zvisipo, ndinoda munondisiya pamba pemunhu akandiuraya. Pekutanga aita sekunge ainge akavharwa kumeso. Ipapo zvinonzi hanzvadzi yangu ndipo payakaedza kuda kubuda muvanhu. Saka vamwewo vakangoita suspect yekuti nenyaya dziri kutaurwa pano sei sawira wacho ava kuda kungobuda muvanhu, nekuti hanzi hanzvadzi yangu yainge itori kumberi kwevanhu yakamira sasawira wemunhu ainge akabva mukupondewa achita chiturikira. Ipapo painge pachitotaura maprofita, ndipo paakabva achizobatwawo nevamwe vakomana vemuvhillage. And hanzi pane kamwe kamwana ako kakange kari kacheche kasati kava kutombogona kutaura. Hanzi kakangotanga kungonengedzera hanzvadzi yangu nemusoro, kachikambaira kachienda kwaainge akamira. Apo paainge ava kuda kutiza kainge kachiti uyu, kachidzidzira kutaura. Kakasvika kakabva kanorara pamakumbo ake. Vanhu vakabva vatoziva kuti ndiye ainge akauraya bhururu wake. Vanhu vakatanga kurova hanzvadzi yangu ndokubva akonfesa zvose zvainge zvakaitika, kuti kubatwa kwake namhofu vachizotaurirana vari mubedroom ramhofu, uye zvekare nekuzopanana mari kwavakaita in secret nekuti mhofu mudzimai wake ainge achimuda. Vakasungwa vose nezuva rimwe chete. Kofini ndipo parakabva rabvuma kusimuka. Vakabva vaenda vakabva vachizonoviga mhofu. Kutaura kwandiri kuita kudai mukoma, mudzinza rekwedu tapera kufa. Isuwo tainge takawanda tiri muno muSouth Africa, nekuti vabatsiri vainge vachitibatsira vainge vachitoti makatochengetedzeka zvamuri muSouth Africa kudai. Zvino nekuda kwemaxenophobia awa ari kuitika, hameno kana zvikanzi tinenge tichifanira kuti tinge tichimanikidzika kudzokera kumusha for good, ngozi yacho inenge yava kuziva PO box kwekuti wana manje, because kuno kuti kupotawo tichienda kumakungwa tichinonocheneswa ikoko kuitirawo kuti tinge tichiponeswa. Vana vangu vose
vari muno muCape Town. Kwedu kune ngozi mukoma yekuti kana ikatanga kuuraya inogona kuuraya vanhu 4 kana kuti vanhu 5 pagore rimwe chete. Musauraya, musadanana nevakadzi vevanhu, ndo zvandinoda kungokuudzai. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi hakuna anoda kutaura nezvayo ngozi iyi mumhuri. Apa hanzi brother variko kuprison ikoko. Ngatitaurei navo mucomment section. Vozvifambisa sei semhuri? Voenda here kumhuri iyo ine munhu uyo akapondewa nebrother yavo, kana kuti vongosiyana nazvo nekuti anzi wacho anotanga hapana. Apa tiri kupera one by one. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndapota kana mozopostawo nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Nditoriwo munhu anototya kutozivikanwa because pakaipa. Ndava munhu mukuruwo pari zvino, ndakazotendeuka hangu, nditori nevana nevazukuru, asi ndakange nditombori mbavha. Ndaiba chaizvo kuma 1990s. Nyaya yandoda kukuudzai yakaitika mugore ra1998. Zvinhu zvandisingambofi ndakakanganwa kusvika pari nhasi. Dzimwe nguva ndichiri kumuka usiku ndichinzwa kudedera kana ndikarota nezvacho chipuka ichocho chandakasangana nacho mushure mekunge ndapinda mune imwe imba ndichida kuba. So mukoma kuma 1990s ndakange ndiri mbavha yemakoko. Handisi kutaura zvekungobira vanhu zvinhu zvisina basa. Taitoita ma-armed robberies kana pfuti. Tainge tiine pfuti dzefake dzataifamba nadzo tichibira vanhu motikari. Tainge titori nemukoto wedu wekuti taiti kana tikaba motikari totonodzitengesa then dzobva dzatoendeswa kuMozambique. Ma-armed robberies tichipinda mudzimba dzevanhu. Panguva iyoyo ndingangoti upenyu hwangu hwandairarama ndihwo hwakakonzeresa kuti ndige ndichizova mbavha. Ndakangogara ndangopinda muboka revamwe vaita zvema-armed robberies. Saka takatanga tichaba zvakaita sembudzi mumavhileji, tikatanga kuba mumashops mumagrowth point kusvika tichizograduata tikauya muHarare tikatanga kuita zvokuba. Pakutanga ndaitya. First time pandakapinda mumba mevanhu ndaitya ndichitiko kana ndikabatwa, asi munhu anosvika pakujaira zvose. Takazotanga kuita zvinhu izvi daily. Taibira vanhu maredhiyo, mabhasikoro, magrosari, mari, zvose zvataikwanisa kuwana nekutakura taingoba. Muna 1980 ndipo pakaitika nyaya yandiri kuda kukuudzai. Tainge takatogara zvedu pane rimwe bhawa ini neshamwari dzangu, takange tiri 4. Saka painge paine umwe murume uyu ndiye ainge achitipa information. Ainge akambosvika pamba peimwe ng'anga iyi yainge ine macustomers akawanda ende vanhu vaitobva kumhiri kwemakungwa vachiuya kuzobhadhara cash. Makore acho iwawo zvemabhengi handingati vanhu vazhinji vaishandisa mabhengi makore iwawo. Vanhu vaingoita zvemoney exchange cash chete. Saka patakanzwa nezvema-US dollars ainge achangobvawo mukupinda vanhu vainge vari vana muzvina business ndo vaiwanzokuita zvema-US dollars nekuti mari yedu nemunyika yakange ichiri nesimba rakawanda. Saka takabva tachizoti tapiwa information yose yatainge tichida, ndipo apo patakabva tachizoenda kumba kweng'anga iyoyo. Takaita kuda 1 week. Paya pamunonzwa zvichinzi pane vanhu vakapindirwa mumba vakabirwa nembavha, zivai kuti kazhinji zvinoitika ndezvekudai. Unogona kunge uchitevererwa zuva nezuva uchienda kubasa, votoswera newe vachingokutarisa kuti uri munhu akaita sei, vachidzoka newe. Zuva ravanozokupindira it is only one day. Pavanouya then vobva vatokubira mari kana kuti vokumanikidza kuti unge uchivaratidza panenge paine mari yako. Plus nevashandi venyu vanokushandirai vakaita semagarden boy and mahouse girl enyu ndio vanhu vanonyatso kuziva, because murume ainge achitipa information ainge achidanana nahouse girl ainge achishandapo pamba ipapo. Saka aitoziva kutoti nhasi pabhadhara vanhu vangani, ainge achitoverenga achitonyora pasi. Saka taitoziva kutoti painge paine mari yainge yakawanda kwazvo. Saka takabva tachizobvumirana
kuti musi iwoyo taifanira kuti tinge tichizopinda. It was around 1 am. N'anga iyi yainge isipo, yainge yakabuda yakaenda amene kunogezesa vanhu kumadziva. Takati tasvikapo pamba apa ndikangoti taitongonzwa kungotya, kamwe kakutya so kakange kasiri normal. Then takati tapinda muyadhi, imbwa takadzikandira nyama yainge iine poison, takambohukura tikajamba zvekare, ndokubva tamirira kusvika dzanyarara, then ndokubva tachizojamba zvekare tikapinda muyadhi. Saka takati tichifamba mukomanashe, ndipo apo pandakabva ndachizonopinda nepahwindo iro rakange riri kuseri rainge rasiya rakavhurwa namaid. Maid uyu ndiye ainge achitotipawo futi information. Ndapinda mumba ndikangoti ndakanzwa vanhu vainge vachitaura, ndikatomboti zii kunyarara, but tainge takaudzwa kuti mumba umu makange musina kana munhu. Mari tainge takatodhrowewa map yekuti imba iyoyo yakange iine marumu mangani, uye zvekare wainge uchazofamba sei kusvika uchizoenda kune kamwe karumu. Murumu imomo ndimo makange muine mari. Pandakapindamo murumu umu makange muine mishonga yakasiyana siyana, uye zvekare nemabhodhoro mamwe ainge akanyorwa mazita emishonga. Saka ndakati ndava kuvhuvhumura rimwe cardbox nekuti ndimo mainge muchinzi mainge muine mari. Ndipo apo pandakabva ndachizonzwa chinhu chainge chichifamba chiri kumashure kwangu, ndakangofungidzira kuti maybe ainge ari umwe wangu ainge apindawo mumba kuti anga achindibatsira. Ndakatendeuka mukomanashe, ndakati ndatendeuka ndopandakabva ndachizoona chinhu chandisingambofi ndakambokanganwa. Ndakaona kuti murumu mandainge ndiri mainge muine chiskeleton. Chiskeleton ichi chainge chakamira semunhu, chainge chakanditarisa, asi chainge chichibvira moto mumaziso acho. Chakatanga kufamba mukomanashe, iniwo ndakangosimuka ndichiridza mhere zvikuzoti mari handina kana kuda kuzomboitora mari. Ndakamhanya ndikanobuda nepahwindo paya. Chakandishamisa ndechekuti handina kana kumboona mafriends angu andainge ndasiya vari panze. Ivowo vainge vatomhanyiswa nacho chiskeleton ichocho chichizosara chichizopinda mumba, chainge chatodhila navo nechekare. Takazoti tasangana takafanira kuseka, hatina kuda kuzombodzokerapo pamba ipapo kuti tinge tichizoba zvekare. Ndikangoti kubva zuva iroro ndipo pandakatanga kutendeuka zvishoma nezvishoma. Handina kutendeuka nezuva rimwe chete, zvakanditorera nguva kuti ndige ndichizonzi ndatendeuka. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anonamata. Ndinongogara ndichiisa munamato kuna Mwari, uri munamato wekuti Mwari pavana vangu vose ndinokumbira kuti pasazova nemwana achazoponda kuuraya kana kuba, uye zvekare nevazukuru vangu. Imwe nyaya yakaitika mukoma yakazondipa zvivindi zvekuti ndige ndichizosiyana nawo mabasa andainge ndichiita ekuba. Takaenda kuHighfields. Laki randakaita mukoma nderekuti ndakasangana neumwe mupurisa uyo ainge achindiziva. Ipapo ndikadai ndakazosungwa because kuHighfields uko kwakazotopondewa umwe murume uyo watakange takatageta ainge ari businessman. Saka takati tasvika muHighfields takambotanga taenda zvedu kumashops kuti tinge tichimbonwa doro. Tainge takamirira kuti murume iyeye ange achizovhara mashops ake tobva tachizotanga kumutevera paainge achazoenda kumba, nekuti tainge takatopiwa information neumwe mushandi ainge achishandamo mushopu kuti dzimwe nguva aitokwanisa kutofamba netsoka, mari yake inenge iri mubhegi. Sezvo vanhu vainge vasingatozvizivi kuti aigona kutongovhara shop obva atora mari obva aisa mubhegi, hakuna munhu aimbofunga nezvekuda kumubira. Saka tainge takatoronga nechekare tichinwa doro kudaro. Ndo pandakangonzwa munhu akati, muzukuru wangu unowanikwa kumaarea ekuno, hana yangu yakabva yarova, nekuti ainge achizviziva mupurisa iyeye kuti ndainge ndiri munhu akaita sei. Ndiye akatanga kundisunga patakange tichiri kuvillage. Ndakabva ndatongooneka, ndikabva ndatongotora nawo nerimwe hure
gore iri rainge richigara muWaterfalls. Ndinorangarira kuti takafamba mukomana chi ndichingozvidemba kuti izvezvi vamwe vangu vachati baba vachandinyima mari. Ndakarara kuWaterfalls, ndo zvakandiponesa izvozvo. Mamwe acho makuseni ndichingomuka takamutswa nenoko yemapurisa vachinoka padhoo regore iroro randainge ndiinaro vachindibvunza kuti ndainge ndirimo here. Ndikabuda ndikatombosungwa, asi ndakazodzoka. Ndo pandakazoudzwa kuti vamwe vangu vainge vakabatwa nemapurisa mushure mekunge vaponda murume uya watainge takatevera kuHighfields. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo mucomment section, zvakangooma hazvo vedu we. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mufundisi uye zvekare ndiri mushonga wemudiwa kune avo vanenge vasingauzivi. Unoita kuti unge uchizodiwa nevakadzi, kunyange vari vakadzi vevanhu. Vanhu vazhinji havatozvizivi kuti vamufundisi wavo atori nemushonga wakadaro. I am a pastor uye zvekare ndine makore 51 years ekuberekwa. Ndakatanga ushumiri mugore ra2003 mushure mekunge ndasiya basa rangu rainge riri basa rekudhiraivha makombi. Saka pandakapinda muministry ndainge ndichida kushandira Mwari zvechokwadi. Ndaiva munhu ainge achinyengetera ndichitsanya kubatsira kana vanhu. Chechi yedu yakange iri diki, but nekufamba kwenguva chechi yakazotanga kukura, but chechi iyi handisiri ini ndakatanga nayo, ndinotoshandawo as a pastor muchechi imomo. Saka ndakange ndiine mushonga uyo wandainge ndakapiwa. Mushonga uyu ndakaupiwa nasekuru vangu mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndarohwa nenhamo muHarare. Vakati muzukuru, ndoda kukupa mushonga wekuti uchange uchizowana vakadzi vanenge vachizokuchengeta. Saizvozvo zvakazoitika mukomanashe. Saka sekuru vakazoti vafa, iniwo zvibhodhoro zvacho zvavainge vakandipa zvainge zviine mushonga wacho ndakazongosvikawo pakungozvirasa. Handina kana kumbofunga zvakanyanya pamusoro pazvo muzvibhodhoro izvozvo kuti zvainge zvatopinda muropa. Ndakazoti ndava pasta. Nerimwe zuva pane umwe mukadzi akazoya kwandiri akandipfimba. Akange ari mukadzi wemunhu uye zvekare aine mari. Ndakasvika pakudanana naye, ndakavhunduka. Ipapo ndakafungidzira kuti maybe ainge atotumwawo nemudzimai wangu kana kuti nevamwe vanhu vakuru vemuchechi, asi akandivimbisa kuti ndozvaainge achinzwawo kuda pandiri. Takafambidzana. Ndiye munhu akatangawo kundipa mari kusvika pakunditengerawo motikari yainge yakanaka kwazvo. Asi motikari iyi kunditengera kwaakaita, kunyange takaenda tiri tose kudealership, but akati kwandiri, haufaniri kuti unge uchizoudza vanhu kuti ndini ndakutengera motikari. Iwewe zvinhu zvako wotongozviita wakanyarara usingaudzi vanhu kuti ndini ndakutengera motikari. Zvadaro mukomanashe, ndakaramba ndongofambidzana nevakadzi vakasiyana siyana. Ndingangoti nhamba yandingaverenga pari zvino nevanhu avo vandasangana navo muchechi vari vakadzi vevanhu vanokwanisa kudarika 100. Apa ndiri kutaura Zimbabwe yose, tikasangana kumakonferensi nekose kwakasiyana siyana kwatinenge tichisangana navo vakadzi ava. Saka iko zvino zvidambudziko ravapo nderekuti vakadzi vacho vandinenge ndambofambidzana navo, vamwe vacho vanozosvika pakurambana nevarume vavo. Vanenge vaine tarisiro yekuti ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichizosiya mudzimai wangu. Handiziviwo kuti munozviona sekunge zvinoita here zvinhu izvozvo. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndangoya pano kuti ndinge ndichireururawo kuti ndo mushongawo uyo wandakasiya ndabatiswa nasekuru vangu. Pandakapiwa mushonga uyu handina kunge ndakambofunga kuti wainge uchazondishandisa nenzira dzakadai, because mushonga uyu pachezvawo ndingangoti unoita sekunge mushonga wemubobobo. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutomuka ndobva ndatoona kuti ndinenge ndiri pamba peumwe munhu, anogona kunge ari mukadzi wandinenge ndangoona, then ndobva
ndatongomuka ndiri pamba pake ndatopedza kutorara naye mukadzi iyeye, ende ndinotya kuti nerimwe ramazuva ndinogona kuzongobatwa. Hauzozivi kuti vanhu vanozokuita sei, kana kuti unokwanisa kuzopinda pamba peumwe munhu anenge akatozvigadzira nechikare, obva wachizobatwa uripo pamba ipapo, yeti uri munhu anenge achizivikanwa kuti ava ndivamufundisi. Ndiyowo secret yangu yandiunza pano. When you post my story muzondizivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Mushonga wakadai unoda kuti munhu unge uchiita sei, because zvinhu izvi zvinoratidza kuti zviri muropa, zvinofamba muropa. Ndamboedza kuti ndinge ndichinamata but hazvisi kana kumbobatsira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatitaurei navo vamufundisi mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe, anzi ndine mushonga wemudiwa pakaipa. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavigo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai vezvikare ndine makore 36 years kuberekwa. Nyaya iyi yakaitika apo pandakange ndichiri ne 21 years. Mushure mekunge ndaroorwa ndainge ndichangobvawo mukutizira murume wangu. Vamwene vangu vainge vachindifarira chaizvo. Later on I discovered kuti vamwene vangu vaitopota vachitondituma kuti ndinge ndichienda kunopa shamwari dzavo nyama dzevanhu avo vavanenge vakauraya. Saka nyama iyi nemaziso enyama wainge usingakwanisi kuiona, kuti ndinge ndichizoona nyama yemunhu anenge akaurawa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Saka kwakati kwaitwa bira kumusha kwedu. Hama dzangu dzakandimanikidzawo kuti ndinge ndichidzoka kumba. Apa vainge vasingatodi kutoti ndinge ndichienda kubira vamwene vangu, nekuti vainge vachitozviziva kuti pane zvandainge ndichazonoudzwa ikoko. Saka vamwene vangu zvavaiita, vaiwanzo kundipa hari iyi vaindipa kana zuva ratorereka. Dzimwe nguva kunze kwatosviba, vobva vandiudza kuti chienda unopa hari iyi kuna amai name hidden naamai name hidden. Saka ndaifamba dzimba 3 ndichiti ndikasvika ndobva ndachizopa amai vepo pamba ipapo hari, vobva vapinda nayo mukicheni mavo kana kuti voenda nayo kubedroom kwavo. Zvavaizonoita nehari iyoyo hakuna ainge achiziva. Saka ndaiti kana ndapiwa hari iya ndobva ndachizoenda nayo kune umwe musha kusvika ndichizopedzisira nemusha wekupedzisira ndobva ndachizodzokera nayo hari kuna vamwene vangu. Izvi zvinhu ndainge ndichizviita nguva dzose. Saka hari iyoyo yairema ichitadza kunge inenge iine kana 5-10 kg inenge yakaiswa muhari, asi waiti ukadongorera waiona kuti munenge musina kana chinhu chinenge chirimo. Saka zvaigara zvichingondeishusha mupfungwa dzangu kuti ko mukati mehari mainge muinei. Zvadaro mukomanashe ndakazoti ndaenda kubira kumusha kwedu, ndipo pandakazonongedzerwa neimwewo n'anga yainge iripo, ikabva yati kwandiri, iwe siyana nazvo zvauri kuita zvekupota uchitakuriswa hari dzevanhu. Hauzvizivi here kuti hari dzauri kutakuriswa idzodzo dzinenge dziri hari dzeropa? I was so shocked mukoma, because ndakange ndisingambofungidziri kuti ivo vamwene vangu vainge vachinditakurisa hari dzehuroi. Ndakabva ndachizopiwa umwe mushonga wavakanditi kana wazopiwa hari zvekare yekuti unge uchiendesa kushamwaridza vamwene vako unge uchizodya mushonga uyu. Ndakazoita saizvozvo mushure mekunge ndadzoka kumusha kwemurume wangu. Vakandituma semazuva ose. It was around past 5, zuva rainge ratorereka. Ndichifamba ndakangoti ndabva pamba vava kusakwanisa kundiona, ndopandakagadzika hari iyoyo pasi, ndikabva ndatanga kutsenga kamudzi kaya kandainge ndakapiwa. Ndichinonodongorera muhari ndokubva ndaona kuti mainge muine nyama negumbo remunhu. Ndakangoti ndichingoti maiwe chii, ndokubva ndatoona vamwene vangu vakamira kumberi kwangu. Vakabva vatongotora hari yavo vakaitsiga vakaridza tsamwa ndokubva vatanga kufamba
vachienda kumba kweshamwari yavo. Ndakazoita miscarriages akawanda kusvika tichizouya kuno kuSouth Africa nemurume wangu, ndopandakazoitawo nhumbu yekuti yakazosvika pakuzvarwa nhumbu iyoyo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu kutakuriswa nyama yemunhu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.